Right, zvaiwana ngwarati, saka garai mune data because zvauda kutanga manje muri yeZimbabwe. I'm so excited, zvinhu zviri kunakidza, vanhu vakawanda vari kuchallenge chinhu chakaitika ichi che-K3 ichi, and so far ndanzwa about 10 people vatorova masteps ahead kuti vanoenda kunoita sei kunokaunda chinhu ichochi. Yes, pakusainoka chinoitwa paya according to law chinotochallengeka futi. Unotoudzwa kuti koiwo wakazochisaina sei, chinofanira kudeclare null and void. Nhasi ari mudariro ndibaba Bertha, popularly known as Douglas Monzora. Ndoziva kuti vanhu vakawanda motanga kuti iwo munhu otaura hana dhiri, but inini kana pachinge pakuitika zvinhu handina basa nekuti badza riri kusakura ndiani, zvekuti rakagomara rakaita sei chikuru kuchenesa ndima kuti zvinhu zvinge zvichifamba. So izvo zvinezvi tiri kunzwa kuti Dhagi ane matanho ari kutoro zvezera rakewo zvelevel rakewo, ndinoziva kuti vanhu vakawanda vari kuseka iwo Dhagi kuita sei, but kune vamwewo vanhu vari serious futi at the end of the day vari kufambira nyaya idzodzidzi dze-K3 idzodzidzi kuti ikwanise kunge ichideclare null and void. But zvanhasi zvangonditira fani so kuti Dhagi ari kutorwadziwa nezvinhu zvakaitika. Is it because akapamburwa muchinhu here kana kuti because akaitwa sei? I don't even know kuti chaita kuti simba iro riri ariwane rabuda nechikupi. But muri yeZimbabwe, without wasting much of your time, gedza tibva tangopinda tingonzwawo vamwe vanhu vari kutaurawo zvinhu izvi kaizvi. Haisi nyaya yekuti inyaya yemunhu wanika, inyaya yevanhu vese. Ndaunzwa kuti vamwe vari kuti kudii pamusoro penyaya iyi, because ndoziva kuti vanhu vakatsamwa zvisingaiti. Kulendi 31 July iri kuZimbabwe kunofunga kuti demo. That is the best idea. Sekutaura kwandambokuudza paya kuti vatengesi vanga vari surround Tsvangirai, Morgan Tsvangirai, vatengesi ivavo was benefiting from ZANU-PF ichiita ma-elections ayo ichidi because vanhu vatori vanhu veZANU-PF. Zvinhu izvi zvinofanirwa kutaurwa pachena, muzvitaure pachena paTV penyu, Mr. Kulendi, because chokwadi chinobatsira kuti vanhu tizive kuti tinobvepi tichiendepi. Vana Douglas Monzora, vana Tendai Biti, vana Job Scala was an opposition party, but vane utsotsi mukati. Nyaya yatakangotaura ndeyekuti patasvika iko zvino panogwadza munhu wese, ngatibatanei tigwise chikara chanetsa, tive nefungo yekuti tibatane. But patinoda kutaura vanhu chokwadi vazive kuti ngande tinokusa 31 tinodemonstrate zvatinokwanisa kuti tikwanise kudhifita chikara. But pama-elections kana kuri tabudirira, vanhu vedu chaivo vaimira nevanhu tovaziva. Zvino avamwe ava nhasi vakubuda vachitaura kugwadziwa because madhiri avo is closed, door is closed. Havasina mukana wekuita mari kana kuti vavharirwawo pashi. But iko zvino neCAB3 yaitika tava vanhu vamwe chete. Ngatibatanei tigadzire chinyika yedu. But chokwadi chiripo chekuti isu vanhu tinoziva vanhu vanomira nevanhu, tinoziva matsotsi kuti ndivanani. Sezvo ndakambogara ndakakuudza pachivhitivhiti pako paya kuti politics yeMTM nei, especially paMTM apa, munhu anoima dhuku usatamba naye. That guy is powerful. Chero ukaona vachienda kukoti nemovheti vachinyaya yavo yadliwa yadii, madhuku ari pamari pakutsvaka mari. But madhuku akada kuzvimisira pachokwadi chaicho
chisiri chekuti kutsvaka mari. Pane zvemutemo hapana angamukurira kuchinda uyu. Ndivo vakanyora mutemo iyoyo. Ndiye anokwanisa kuidhifenda sekunyora kwavakaita. Saka ZANU-PF chinhu chainogona kuita kana ikatadza kutenga madhuku havabudiriri. But sokutaura kwatakangota tichidzokera sure kule madhuku akadhivhitiwa kwashanda mari, wapiwa mari madhuku. Ndochokwadi chekuti vanhu veZimbabwe vese vazive izvozvo. There is no way yekuti madhuku anokundikana paspecially pane zveCape 3. Never. But kana akapiwa mari madhuku unodzokera sure. But murume uya ndiye akabata chimuti. Saka singatiti 31 July tiri kuenda kunogwira nyika yedu. Ngatisiyei madifference, but chokwadi must remain. Tisarashika pakuchuza vanhu vedu. Chero tikaenda tose nhasi vamwe vakauya vachimirira chaizvo kuti zvaitwa naMnangagwa zvisi right. Vachimira nhasi. Basi history speak. Mwana wenyoka inyoka afa akachinja. Ndochokwadi chatoda ZAMATAURA. Vataimbo vari navo kuopposition party vakatengesa kubva kudhara nakudhara. Saka vanhu ivavo kule zvatakakudza tena vakafanana naDiti, vana Scala, vana Munzora. Kana vasina kuti muvaite interview yekuti muchivabvunza mubvunzo sharp nekukumbira uregerero kuti hey, hakuna munhu asingatadzi. Varume tumwe takanyengereka but tadzoka kuvanhu. Isu vanhu tovaregerera. But ivo vakada kuuya nhasi vachimira vachiti toda kudhifenda varivo vakatisvitsa kwatiri. Never accept. Ngavauye vatiudze kuti varume tadzoka kuvanhu. The reason takatarisa Mudharagezi Geza wakabuda muZANU-PF achitaura kuipa kweri kutika muZANU-PF, but haana kuchifoma party. Remain ari muZANU-PF achitoramba kuti handibudi muZANU-PF. Akamira pachokwadi. That is a true hero. Saka kulengi tisire nyaya yekuti kana imbotsvagaiwo vanhu muinterview yevanhu vavo vakuudze history. Chokwadi kuti vachimbobuda muMVC vachihoina tsvangirai dzoka tibatando, reason yanga iri yei yavaibuda.